Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa iye Glory. Tozora nhasi tine nyaya yandatumirwa. Nyaya iyi inotsemura moyo. Nyaya sisi vakashandisiwa zvakashata nemunhu ainge ane mushonga wakashata kwazvo. Tete makasimba here kukurukura hunge wapotswa. Makore angasvika 3 apfuura ayo vatete ndaita basa rekutengesa muviri. Hazvizi zvinhu zvandingadana nazvo kwete, asi kuti kutengesa muviri kwakandipinza muhot soup vatete. December isu tainyanyoifarira nokuti taiziva kuti unenge uri mwedzi uri busy, unenge uchiita masorted biscuits chaiyo vatete. Asi ini zvangu December ndaisanyanyokuda vana musvuuganda, huku isina makushe vatete kwete, ndaida vane humwe dzakafutunuka. Saka ndaiziva kuti ndikaishanda zvakanaka January ndinenge ndakanaka. Vamwe pavanenge vachichema kuti he zvinhu zvakaoma, ini ndinenge ndiri pasingashoreki. So pakasvika imwe mhene paposto pedu ikandisarudza patouchline. Ndakaziva kuti zvangu zvaita. Mhene iyi yakasvika ikabvunza kuti overnight ndaida mari. Ndakataura mari yandaida vatete. To my surprise ndakapuwa mari yakawandisa kudarika yandainge ndachaja. Nechemwoyo ndaifara kuti hamuchiona ka ndivo vanhu vakanaka vasina manegotiations. Ndakapinda mota muya mainhuhwirira chirungu choga choga, iwo mazimota ekukuraya, leather seat, nice. Iwo mhene yangu yainhuhwa mvura chaiko, kunzwa kuti munhu akageza uyu vatete, mvura ikamwira muganda. Akanditi ainge asingafariri zvemahotera nemalodji nekuti aiva munhu aizikanwa chaizvo. Vemapepa nawo vaizoswera vawana nyaya. Saka aiti taizoenda kumba kwake kwainge kwakasununguka. Ndo mistake yandakaita yokutanga. Vachazoda kupinda muchibasa ichi usabvuma kuti client iende newe kumba kwake, nokuti ukawana chinokuwana hakuna anozogona kukubatsira. Asi handikurudziri vanhu kuti vaite chibasa ichi chakaipisisa zvakanyanya. Beta munhu ushandise maoko ako. Tiri munzira kudaro vatete, mhene yangu yakandibvunza kuti ndaive nenzeve here. Ndikati aiwa, nzeve ndaiva nadzo chaiko. Ndaita dzekupepa, kurola sechimonera chefodla. Ndakaita chivindi chokubvunza kakuti ko vadzimai vake vainge varipi. Akanditi vadzimai vainge vatiza musha nokuti nguva zhinji waigara usipo. So vadzimai vakaneta nekuita shirikadzi yaiva nemurume mupenyu. Inga mukadzi uyu aiva akarara nezamu mukanwa, kusiya makomborero osaya. Package yose dai ndirini zvangu ndaiti dzawira mutswanda hadzichanotsi kunongera. Murume uyu wandichati Dhini takasvika pamba pake. Tasvika pamba pake ndipo pandakazobvuma kuti aiva zishaki chairo. Pamba apa vatete yaiva double story. Ndaingoti ndikatamba tsoro dzangu nice ndogona kuzoita Mrs. Dhini. Takapinda mumba, aiwa chaiva chirungu choga choga. Imba yairatidza kuti ichangobva kuvakwa, ichangopera nokuti yaitonhura paint itsva. Juraho ndiro raive risati rapera rimwe side. Dhini akanditi ndifeel at home, chekumhanyira painge pasina. Asi ndisati ndafeel at home akanditi nditange ndageza kwava kuratidzwa bathroom yaive yakashongedzwa nezvishongedzo chikaindi chose vatete. Ndakavhura mvura yangu yaidziya ichipinda mutabho kwava kutanga kukanda masalts, mafoambath, type netype. Kwava kunyatsogara ndichikweshwa nekukodobora tsvina yose. Ndakabudamo ndichinyatsonzwa kuti ganda rangu rava kutsvedzerera. Kwava kuchizora zvangu mafuta nemazita. Mafuta akaongororwa akaonekwa kuti ane zvinodikanwa neganda. Ndapedza ndakanogara mulounge vatete, ndikawana Dhini achimwa doro. Angava kudhileya, dai tachingoita zvatafambira. Dhini wakanditambidza doro rainge rakavhurwa, asi doro iri vatete raipupuma zvisiri normal. Raive nekamwe funny smell katisina kujaira kumabottle store, kuti aiva arapa doro iri arisa something mukati. Dhini akandiudza kuti ndimwe doro. Ndakangoti muromo mumwe chete ndokunzwa shaya dzose dzisunga kunge munhu amwa murumanyama. Sandikuvava ikoko. Ndakabva ndaziva kuti pane zviripo. Doro iri rainge rakakanikiwa. Zvaiva pachena kuti doro iri raiswa something, ende chinangwa chacho chaiva ichi chekuti ndidhakwe. Hana yangu yakatanga kurova. Kana andidhakisa ozoita sei neni. Dhini akabva aenda kukitchen vatete. Achingoti pote ndakarasa doro rose muflower pot yanga iri paside. Kwava kugara pasi. Dhini akatodzoka akawana ndakabata bhotoro risina chinhu. Ndikaona achizhinya from ear to ear, achiradza kufarira zvandainge ndaita. Manje ainge anyangira yaona.
Akanditi dipamwe rimwe ranga abva naro kitchen rakatodirwa muglasi kare. Vatete ndikati rainge andipa rainge rapinda mumusoro saka ndaizomwa time kwaniko ndaiva sober, very sober. Akanditi tichienda kubedroom kwake tichiita zvatainge tafambira takakwidza mastairs akanditi ane zvaida kundiudza. Akanditi kutaura chokwadi anga asinei vakadzi asi ainge anditsvakira mwana wake uyo waida kuti ambofarawo. Akanditi mufana wake akafara vatete mari yainge andipa aizondiwedzera imwe zvakare. Ndakabvunza Dini kuti aigotsvakira mwana wake mabhebi sei, mwana wacho anga asina muromo here uye zvakamboitikepi kuti baba vanotsvakira mwana mabhebi. Ndopandakapindura kuti mukomana uyu ainyara ndosaka aisada zvekuonekwa nevanhu. Dini akaridza muridzo kuti mwana wacho auye. Regai ndimbochema. Ainzi mwana chaive chino chimunhu chipfupi vatete chaive nemazindebvu upepe. Uchitanga kuona unogona kufunga kuti chidhori opedyo nevhu. Vatete mwana uyu aiva nemhasuro dzakakura oita muzvambarira wenhengo kupotsa yakoroba pasi kunge dhongi. Muchazonzwisisa kuti sei ndiri kutsanangura zvese izvi. Mwana waDini akati achingopinda vatete zvaive zvisingadi kuti uprofite kudana vezinata. Mwana waDini aisava munhu. Mwana waDini chaiva chikwambo ichi vatete. Munhu akafa akamutswa nevanokara mari. Mwana waDini aiva mutema achivaima kunge munhu anyikwa mudhiramu revaseline. Dini akabva anyangarika mubedroom umu. Chikwambo ichi chaisekerera chakanditarisa tichijamba zviya zveexcitement. Ndipo pandakatanga kurangarira kuti nemhaka yeDini aisada kuti tiende kuloji. Aiziva kuti kuloji ndichaskrima vanhu vobva vauya kuzoona zvaitika. Dini aisadawo loji zvakare vatete nokuti waizopinza sei chikwambo chake muloji. Asi aitoisa muChanganbeg kai. Zvose izvi aiziva kuti zvaisaita. Ndosaka ainge ati tiite zvepamansion pake. Ende doro rainge randipa raitesa zviri fani waiziva zvainge aita. Waida kuti ndidhakwe rafu, kudhakwa foshoro chaiko vatete. Paanozounza mwana wake ini ndinomuka ndisina kana chandinorangarira. Ndosaka ainge achinya akawana ndakabata bhodhoro. Aiziva kuti ndaimuka ndisingazivi kana chinhu. Doo rakavharwa kuti bwa. Dini wakabuda akandisiya takadzokorana nemwana wake. Ndaipererwa vatete kuti kuda mari yekushandisa musana kwainge kwandiparira. Ingawani vamwe vaitoraramisa mhuri nemari yemusika wani. Koini dambudziko rangu raiva pai. Mvenge yakatanga mushure mekunge Dini abuda. Mwana waDini tsvimbo yake yainge yadomira kuti twi. Apa ini ndainge ndongodedera kubvunda kunge munhu agezeswa mvura ine maaisi muna Juni. Mwana waDini aiti akada kuya kwandiri ndaibva ndatenderera kuenda kune rimwe divi remubhedha. Merry go round yakaenderera mberi kwechinguva kudzimara ndakurirwa simba. Ndakabatwa chibharo nechikwambo. Regai ndimbochema. Zvandakapindana nazvo vatete hazviitwi kumunhu akasara ari normal, ukasara uchiri kwaye. Pandaichema, kuchema kwekurwadziwa vatete, kuchema betrayal yaDini, asi kunditora paposhto pangu, kundipinza parumana munzombe kudai. Pandaichema chikwambo ichi chaitowedzera kuchinja magiya. Ndambotaura vatete kuti chikwambo ichi chaive nenhengo yakakurisa, kuda ndiyo mushonga wacho. Ndakadamburwa vatete kunzwa kuti chibereko changu chabva panzvimbo. Ende ndaiziva kuti kana zvikadai usiku hwese hakuedzi ndiri mupenyu ndinenge ndafa, kufa kuenda kwamupinza rima vatete. Kuti ndivhure dhoo nditize ranga rakakiwa nekunze. Panga pasina kwekutiza nako. Ndakazopinda muensuti vatete ndichiti ndipinde mutoilet. Ndaona zvekutiza nepadhoo zvanga zvisingabudi. Zvaingova pachena kuti chero ndaikwanisa kubuda bedroom raDini mamadhoo ainge akakiwa. Ndaiva trapped vatete ndisina kwekutizira, ndisina kwekuenda, ndisina kwekuudza. Pandakapinda muchimbuzi ndaigaya kuti ndodii. Ndakazoona vatete bathroom maive nekawindo kaivemo asi kaikwana munhu vatete zvekuti yaiva second floor unenge usati wapinda shinyasi. Ndakangotora gauni raivemo kwakupfeka. Lucky window iri rainge risina mabagla basi. Waingoti first floor hapana angapinda. Mbavha ingapinda nepapi. Vatete ndakazvimanikidza nepawindo. Pamwe ndichichekwa ndikasvikodona vatete senhanga kuti shii pasi. Sandi kuchekeka ikoko. Asi kuchekeka kwaiva nani pane kubatwa chibharo nechikwambo vatete kuti umwe munhu aite mari. Ndadona kuti zhii vatete ndairwadziwa nekuchekwa nemabhodhoro pamwe chete nekubatwa chibharo. Chandaida kurarama
Dhini zvainge aziva kuti ndainge ndaziva zvainge ari, ndaiza kuti asingazezi kundiisa bara mumusoro. Chide ndichiri payadhi pake aigona kungoti ndaiva mbavha, vanoti chii muchirungu, hanzi trespassing kudii, yaingozofa yakalodha. Ndakazvuwa muviri wangu wairwadza ndichibuda muyadhi madhini. Vatete, ndakanokwira mumuti pane imwe yadhi yanga isati yavakwa. Ndakaona mota yadhini ichibuda iri chahwiriri ichifamba iri murodhi. Dhini wainditsvaka ende dai aindiwana waindipedzisa. Akaita nguva achiita up and down murodhi. Zvaiva nani kukoborwa nenyoka mumuti than kubatwa chibharo nechikwambo. Chikwambo here vatete, zvanga zvakasiyanei kurara nechitunha chisina upenyu chakatonhora kuti no. Ndakavata mumuti, kutonhorwa, kurwadziwa, maziso kuzvimba nekuchema. Dhinika, ndati dhinika. Vatete dzava kuma3. Chokwadi chekuti handichasangani naDhini. Ndakaburuka mumuti, no boots, no hembe. Ringori zigauni randaiva ndawana mubathroom. Hembe zvese zvine foni zvakasara kumba kwaDhini. Ndakafamba ndichibaiwa nematombo pasi kunobata main road. Ndakasvika kumba, makumbo akazvimba, bhodhi yakachekeka nemaglazi nekudona. Apa nhengo yangu ichiita kutsemuka, kuita kusvimba. Nzeve dzangu dziya dzokubvunzwa naDhini dzainge dzakazvimba semapapu aikwata pamoto. Kunorasa mvura chaiko vatete raitwa basa. Ndairwadziwa zvakanyanya. Ndakasvika kumba kusati kwachena, kwakusvikozvivharira mumba kwava kumbonyatsochema nhamo dzangu vatete. Chero pakafa baba vangu handina kuchema zvakadaro. Mwoyo wangu wainge wakaita kuputsika. Hakuna munhu anofanira kubatwa chibharo. Hakuna munhu anofanira kubatwa chibharo nechikwambo. Angava musikana anotengesa mvere, asingatengesi. Vanhu vemushonga musadaro imi. Vatete, mukati mepfungwa makava nekupishana kwepfungwa. Ndoenda kumapurisa here oro nderega? Ndinovhurisa dhoketi here? Anosungwa ndiani? Dhini ochikwambo? Pane akamboita here kesi yakadaro? Major versus chikwambo? Zvinotaurika here? Ndinoiwina here? Okukamba kwemapurisa ndaizosekwa zvichinzi muchinyanya, oro vaizondiona senge ndaruza njere. Vatete, ndakazodhizaita kuti hapana wandaiudza chero ani zvake. Chero vamwe vaitengesa mviri, asi ndakazviudza chinhu wani. Kurodhi kunotengesa mviri ndaive ndisingadzokeri. Nhasi chaiye ndakurizaina. Asi first ndaifanira kupora. Ndakatora zvishoti nezviminisketi zvese zvebasa ndikarasa. Ndakatanga kunesa maronda ekubatwa chibharo, kugarira munyu pamwe nekuzvikwesha nechisaga chemapoteto. Ndaingonzwa smell yechikwambo chiya pandiri. Vatete, ini kubva zvandabatwa chibharo nechikwambo, pane chipenga chemwoyo wangu chakafa. Gauni randakabva naro kwaDhini ndakarasa. Asi kubata chibharo vatete nechikwambo kwakandisiyira dambudziko. Chibereko changu chaiva chobuda mvura zvokuti ndaigara ndakatopfeka donje. Ndakazoenda kuchipatara ndikanobviswa zvichinzi chakabvaruka. Vatete, chero hazvo ndakazosiya chibasa ichi ndine maronda emwoyo asingaperi. Ndakazoroorwa nanhasi handina mwana. Murume akandiroora is a good man vatete. Asi pose paanobvunza hama dzake kuti madhamu wako sei asina mwana, ndinochema zvokubatikana zviya. Handina hangu kunge ndamuudza nyaya yaDhini iyi. Hazvitauriki vatete kuti ndakabatwa chibharo nechikwambo mushure mekunge ndaenda kunokechesa. Handina mufaro. Ndinozvibvunza kuti Dhini uripi? Achiri nechikwambo here? Vangani vari kutamba nyuwani sezvaakanditamba? Rega mukadzi wake atiza. Hapana anogarira kubatwa chibharo nechikwambo. Chero ane mari kudaro anoiitisei? No mwana, no mukadzi achingogara nechikwambo vangori vaviri mumanshoni. Haguti here mari yacho? Zvekuti chikwambo icho mwana wake inhema akatorombera kuti apfume nekushandisa vana vevamwe. Ndikazvifunga zvinoita fresh vatete, kunge zvakaitika nezuro. Ndinonzwa kuti handifi ndawana rugare as long as Dhini ari mupenyu. Vachiri mukabasa aka handikublemei, asi December uno ane mari hongu. Asi ngwarai kupindana nezvinhu zvinokunetsai mune ramangwana. Musakangama kuviga chitupa kana maposta. Vatete, kana pane ari kuronga kurumba, ndati ngaasiye zvokurumba izvi. Ipisa nhana, unotsva uchitsvira mahara. Ndinoona vatete kuti zvokurumba zvacho zvinengewo zvine ropa. Vatete varipo vakaromba zvikavaitira, vakatoita mari. Vamwewo vatete ndivo vakaromba vakaita mufaro unenge wemwena ukaguma.
kungofara nguva duku duku zvikabva zvapera. Vatete vanhu vakanzwa vanhu vanoti handei kuMozambique kana waita problem, tora mapatapata ako uise muhomwe umhanye zvisina akamboona. Chavasingaudzi vanorumba kuMozambique ndechekuti kazhinji kazhinji inogumisira yava musodzi yoga yoga. Ende kuona munhu achiti handei kuMozambique kune chidhiri chandiri kuda kunoputitsa, kazhinji kadhiri kacho ndiwe uri kuda kunorombwa newe, iwe unongozowana mafufu. Ndizvo zvandakaita nemusikana wandaifambidzana naye Violet. Asi wevhai kwauri ikoko denga uchaita rekugugula. Violet chaive chino chibhogosvokodo chemwana, shushura ndadya mudzi yechingwa. Ganda iri waita senge regirazi, kana zviri zvipfeko nechimiro chizviregai zvingazoita senge unoshaina. Vhai waindispoila vatete. Mugoona vatete ndaisitombori nemari yakawanda, ndaive neyaingokwana kuti ndirarame, asi Vhai waisava nebasa nazvo. Pane kuti ini ndimuspoile, yaidova the other way round. Ndikakuudzai kuti ndaitofamba nefuel saver yaidirwa fuel naVhai, yaiva yakatengwa naVhai. Bhoizi rangu raitondibhiga kuti ndaive ndazviwanira munhu wangu wainzwisisa. Izvo kana Vhai ndiye aiva atozviwanira munhu wake wairivadza hake kunge shato. Kana nguva ichinge yakwana okubata kuti tsvi sezvinoita shato. Vhai akamuka mumusi akati aida kuenda kuMozambique ane chidhiri chebhatiri chainge chanzwa chiri kufaya. Vatete akanditi ndimuperekedze kuitira makoronyera anodherera vanhukadzi. Papi pacho pandairamba ini ndaive expelled bay. Takasimuka tikaenda kuMozambique kuya. Tisati tasvika kwaida kunoita madeals emabhatiri vatete, takatsauka pamwe paiti sekuru vanombomugadzirira zvinhu. Vatete ndipo pandakaziva kuti Vhai anobata midzi, asi aingoti midzi yake haikuvadze munhu, ndeyekuzvichengetedza iye pachake nekuti bhizinesi raiita risaatakwa nevavengi. Vhai akanditi ainge andida nekuti ndaive nepotential yekuita mari, ndaive nefuture iri bright. Akati anga agara ataura nasekuru kuti achauya neni, ndipo pandakaziva kuti ndaiva ndarongerwa. Dai ndakaziva ndakaramba madeals aVhai aya, nokuti ainge anditeya neriva, asi pfungwa dzangu dzainge dzichifunga mari chete. Vakati havana zvizhinji zvavanondipa vatete, asi vaizonditemera nyora kumakumbo angu ose kuti pandatsika pabve pava pangu. Nyora chete, nyora dzaisava neproblem, dzakaurayani, ndiwo akava mafungiro angu. Izvo kana vatete ndaiva very wrong, nyora idzodzi dzaive dzandiparira. Ndaizoshandira Vhai. Pandakatema nyora idzi kumakumbo vatete, ndakanzwa simba randisati ndambonzwa muupenyu hwangu. Ndofunga kuti Vhai aiva akatanga akambondibika mubhondo chete, nokuti ndaingobvuma zvaitaura. Kuchidhiri chemabhatiri chiya hatina kuzomboenda. Akati sekuru vati nzira yakasviba, saka takafanira kudzokera, tozodzoka next time. Takadzoka kumusha vatete, ndikakuudzai kuti kutanga na3 o'clock kusvika kuma8 ndinongonzwa kuda kupinda murodhi ndifambe. Vatete ndinofamba netsoka dzangu idzi murodhi, ndichingofamba aimlessly. Hakuna kwandinenge ndichienda, whether kwapisa au kwatonhora, chero kunaya vatete, ndinenge ndichingofamba. Ndikasafamba ndinotanga kuita senge ndiri kurwara. Ndakazobata meseji mufoni yaVhai achitaura nasekuru achiti makazondigonera, manje kufamba kunoita mukomana wangu. Vanhu vanenge vakazara kuti maku mushopu yangu nemagrosari. Vanhu vanenge vasingafemi. Vatete vaitoseka neng'anga iyi, vachiti ndizvo zvaturi tuvanhu tusingade kushanda. Unoshanda one way or the other. Ndakanyiwa zvikanzi mutengere imwe mota, muvhare chituta chemunhu. Ndinoziva kuti ndiri kushandiswa naVhai kuti aite mari neni. Ndakarombeswa kuti ndiite rombe tete, ndichiitisa umwe munhu mari. Ndizvo zvinonyanyondirwadza, ndichivharwa nezvimagifts zvenhema. Kokana zvikomba zvake zviri 5 or 6, tinenge tichingoshandira munhu mumwe chete, tichibatwa kumeso nezvinhu zvatisingaoni. So vatete ndanyora nyaya yangu kuti kana pane anogona kundibatsira andibatsirewo, nokuti kwese kwandinofamba ndinonzi mushonga wacho wakapinda mutsinga dzeropa, saka chinoda kuti chisukwe iropa rangu, zvokuti zvikasadaro vatete ndinenge ndichingoramba ndichishandira Vhai zveupenyu hwangu hwese. Iye mazuva ano ari kundiavhoidha. Vanoziva kwandingabatsirwa ndapota ndokumbira rubatsiro, ndatambura. Varume musangochiva marichi andedzo usingazivi kuti upfumi hwake hwakabvepi. Ndaiti ndamuwana Miss Independent, financially stable, anozviitira mari dzake asingadi kushupana nemunhu. Izvo ndakakatana nengozi yebenzi iri kunditambudza. Mazuva ano akangondigosta vatete, wakandiorora.
chokwadi ndingakushandira zveupenyu, iwe uchituhwina mari dzekuromba uchishandisa vamwe. Mota itsva yaakanditengera handimboishandisi zvakanyanya vatete, kusatonzwa kuida chaiko, asi wati kuswera ndichifamba, aiwa ndiri number 1. Zvakaoma chokwadi. Kanti anofanira kutengera umwe magifti ndiani? Ukangoona uri murume wakuita basa rekureceiva magifti padoshata, ndogara ndichizvitaura kuti kati timbori generation yakaita sei, who is supposed to provide for who? Zvinhu zvacho zvakaomazvo. Alright, regai tipinde muya inotevera. Vatete, ini ndiri murume ane 32 uye ndakajoina chitima chekufadza madzimai chadai kunetsa. Vatete, ndakazvarwa ndine urema hwenhengo duku duku zvekuti kana yakazorora ndingaenzanisa negonye riya rinonzi gonye muvavo, ameno kana muchiriziva, rinoti rikakufamba paskin pako unosara uchikwenya zvinosiririsa. Vatete, ndaishungurudzika sokuti hapana marelationship yandaita yaimbogara. Taibva zvakanaka kuma talking stages, patinosvika kuma penalty shout outs vatete ndaibva ndagostewa. Dai zvakaitwa rumwe ruviri taiti zvinowanikwa. Manje zvinhu zvikaramba zvoitika wotoziva kuti paipa apa uyezve pane problem. Ende ndaitoziva vatete kuti pasi pebheuti paive nedambudziko gurusa. Ndakatomborora mukadzi akagara vhiki akasenga mitundu yake akaenda. Ende handitombomublemi mwana wevanhu, aigogarirei naye vatete, nekuti murume wacho inini ndaiva ndakasheka sheka. Ndakazofarawo mushure mekunge ndapinda mune rimwe gurupu raiva nagogo vaiklema kuti vanogona kurapa zvirwere zvakasiyana siyana. Mugoona vatete paitoiswa matestimony, ko zvainge zvazikanwa nani kuti chipopi chinotevera. Matestimony emubikirwa, matestimony ekunyepa vatete, asi ndakazozviziva leti ndapinda musvupu inovira. Vatete, ndakatenda ndikati at least problem yangu yava kuzopera manje. Mari vakanditi ndinoisa pabhazi, then zvekushandisa vaizotumirawo pabhazi, sezvo vaisakwanisa kuvinga umwe neumwe munhu kumba kwake. Vaiklema kuti basa rekurapa iri raita kuti vagare vari busy. Ndakabatisa mari iya pabhazi sokutaura kwavainge vaita. Vatete, package yakasvika, umwe ndakanzi ndinomwa, umwe kugeza, umwe kuzora. Vatete, ndati hamuna chamakaona imi, hamuna chamakaona imi. Okuzora vakandipisa zvekuti ndakabuda mapundu anenge mamota vatete. Nhamo dzacho dzaive mbiri vatete, kubuda mazipundu anenge mamota pamwe chete nekuswinya vatete. Ndakatambura chero aitsirwa hurukuru hadaro. Ndakazotora vatete zvimwe zvimushonga zviya kwava kunorasa kugomba remarara, zvangu zvekufadza madzimai zvainge zvandikona. Ndainge ndatogamuchira kuti ndizvo zvazviri, hamenowo kuti ndichanyatsozofarawo here ini mukati meupenyu hwangu. Zverudo izvi zviri kundiramba vatete, kuda handina kukodzera kuwana mufaro mukati meupenyu hwangu. Handizivi hangu because handisi murume, handisati ndambova murume, saka handizi kuti zvinofila sei. Asi kana mune maproblems akadai, hamugoni here kuenda kumen's clinic, because ndobhilivha kuti dzimwe nguva kana kuri kuti pamwe nhengo yacho haina kunyatsokura chaiko, panenge tumwe tunhengo tunosara twakaita sokudai kuti kanenge kari kadai, pasina kuita development kumapatsuko. Ndozvandofunga, ndofunga kuti mahormones, because my argument is kana murume achamwa mapiritsi agoda mazama akukura. So it's possible kuti kana nhengo yako isina kunyatsokura, maybe unoenda kuna doctor chaiwo, like a professional, like a real doctor, unopuwa mapiritsi womwa, nhengo yako yokura zviri avharejiwo zvekuti kuti zvizogodai. Handimuzvona hameno wangu. Asi regai hedu tipinde munyaya inotevera. Vatete, makadi, nyaya yangu ndichaitumidza musoro wekuti dei muri imi maidii. Ndakange ndakabvisirwa tsvakirai kuno neyandaiti murume wangu. Ndingangoti aishandisa advantage yekumba kwandaipa. Ndiri mwana wepaguru. Baba vangu vainge vane vakadzi vanosvika vanomwe. Vana vakararama paguru apa, tisingaverengi vakafutsirwa pasi, tinosvika 45. 15. Pavakadzi vababa apa vatete vaita makwikwi ekubara, asi mumakwikwi umu vana vamwe vainge vazvarwa senge ini tisu tainhonga svosve nemuromo. Vatete, kuroorwa kwandakaita ndiri mwana mudiki kwaiva kuzama kutiza nhamo yepamusha apa. Thomas hapana chaaiziva nemamiriro ainge akaita pamba pedu, sekuti taingobva mumaraini mamwe chete. Ndakatorwa ndikaendwa neni kutauni. Ndainge ndanyeperwa kuti ndaive mabharani muhofisi izvo kwani. Thomas waichengeta pamba pevamwe vanhu vainge vari kunze kwenyika. Gore mwana, vana vatatu in 4 years dzatakagara tose. Nhamo yandaiti ndatiza haina chayakaona neyandakasangana nayo. Thomas waindirova vatete, dai ndisina kukunyukura munhamo. Vatete, ndakashinga kwandaigoendepi. Ndaiona kuti bheta nditeramire ndiri pano than kudzokera nevana vangu kuguri kuya kunhamo zvakare. Thomas aona kuti hapana kwandaenda,
wakawedzera abuse yake, kutukwa nekurohwa waiva mugariro wangu. Ndaishinga vatete, chete kana usati wadzawa kuti rudo chii, unoitwa yese yese uchidzishinga, ndizvo zvinoita dzimba. Vatete, asi ndakazobura hombe after pauyawo vamwe vaiita zvekuverenga vanhu. Asi ndakazobura hombe after pauyawo vamwe vaiita zvekuverenga vanhu. Panga paine programu yekupiwa kwechikafu kwemhuri dzinenge dzichitambura. Vana vangu vainge vaine kwashi vatete yaitoonekwa ko Maria Thomas yaiperera kudoro nevasikana veusiku. Sikandizivi kuti ndakarapwa rongani. So pavanhu vaiverenga vanhu vaifamba neumwe murungu waibva kuGermany vatete. First day murungu akaramba akanditarisa. Handizivi kuti waindinzwira tsitsi here o pfungwa dzake dzainge dzaenda kure. Murungu waiti ukachaisa waipfuura uchindiona kana chiri chimodho chinenge chiripo todya ichocho tomwa tii zvaringana. Vatete, Thomas haana kana musi wakasangana nemurungu uyu nokuti ndaiva married single, ndakagarira title. Takazotanga kufambidzana nemurungu uya. Macousins, musati mauya kuzondibata huro yangu, rangarai kuti ndaive married single, zvanga zvakangofanana kuti ndaiva single. Takafambidzana kwemwedzi ingasvika 8. Ndakasuwa pakadzokera muJerimani wangu uyu, asi akasiya andivimbisa kuti waizondiitira plan. Mujerimani akanditumira mari yepassport, akanditumira invitation letter kwakugadzira visa. Thomas waingonyumwa here handizivi, aizama kungoita good munhu, kutorarawo pamba, asi aiwa ndasazvitevera zvesezvo. Thomas wainge wanonokera Colgate, mazino akaora. Ndakasumuka ndikaenda kuGermany, ndakasiya nhamo behind, ndakasiya abuse, ndakasiya physical abuse, ndakasiya kutreatwa senge chikorobho, kufila kunge you're not enough. Thomas ndakasiya ndamunyorera tsamba yekumuramba, ndikaisa gupuro racho pasi. Ndakanzwa nemakuhwa kuti Thomas wakaita senge unopenga vatete mushure mekunge averenga tsamba iyi. Hapana kama yati yasvika kwandiri. Ndakawana munhu anondida sezvandiri, asingatauri nezvepast yangu. Vana vangu ndakatora, vane utano, vakagara zvakanaka chose muno, zvekuti vakamboita kwashi nekushaya chikafu dzangova neruondo. Ndobvunza mubvunzo kuti dai muri imi maidii navatete, maigarira abuse here o maitora mukana uyu nemaoko maviri? Vedare, dai muri imi maiita sei? Dodo ndakazomborwa neimwe nhamo rimwe gore rega ndindokudzai. Tichakura pamakore ari kumasura zvari kutaura mai ava can relate. Imika Colgate tichitenga imwe yaitengeswa murengeso, mazino kusvika aita black mukati. Akatomboita black mazino angu munogara muchitaura kuti akanaka. Akaita black mukati. Taidya sadza nomuriwo January to December. Imika ndikutorevesa kusatoinhuwa nyama zvachose. Moziva kuti kana paipai patomboshamisika tichiti kana vana vakaona chikafu vanoita kunge vachatsikana. Ichokwadi, nzara is real. Kune vanhu vane nzara, unoita kwashi kuonda kuita 35 kgs. Ndichakuisira zvimwe zvipicture zvangu mugoona. Ipika zvakaoma. Alright, regai titsvake nyaya inotevera. Hi Auntie Gee, please post for me as ID. I'm a lady aged 38 living in SA. Nyangu yakamira so in August this year ndakabuda mumba makuseni going for shopping. Pandakadzoka ndaida data, so pacomplex pandogara pane vakomana vanotengesa data riya reMTN rinonzi data sim. So ndakasvika ndikatenga data, ndaiviri 200 rand. The guy akanditi ndakunotsvaka data, so paive nabhodhi vanga vakagara havo. He was dark and handsome. Takatanga kutaura akakumbira namba. Ndakatanga ndamboramba nenamba cause I was from another relationship. It's also a story for another day. Ndambotanga ndaramba paya, ndakazovapa bhodhi vaya, takazotanga kutaura manheru. Aiwa takataura like every day, taigara pasame complex. Pekutanga tete, I thought bhodhi is Zulu cause of dressing. Vanopfeka havo blazi iwawo. Bhodhi is Ndebele from kumusha kwedu. So from August, tiri kungotaura pafoni, hapana kuwanana. Recently, ndikafunga kuona bhodhi. Ndakasvika bhodhi was in bed. Ndakasvika tikatanga kutaura paya. Pakutaura takatanga kubatana. Mind you tete, ndakasvika bhodhi vari in bed, vasina kupfeka. Pakubatana paya, I discovered kuti chombo chabhodhi chine zvakaita zvibhora. I asked him kuti chii? Akati mabeads. Pati pfungwa dzangu dzakamhanya, ndikafunga kuti why kuisa mabeads? For what reason? Ndikafunga kuti bhodhi vakaromba chete. Feeling rese rakati tsoka ndibereke, hatina kuzoita anything. Ndakazoenda hangu kumba pasina played match, but ndaziva kuti bhodhi nditsola. So I think mabeads have a lot pabusiness ravo reutsola. So nyaya yangu iri pekuti ukaona things that you do not understand,
ask and make a decision first kuti ramangwana you won't regret. Saka nyaya yachona iri kuti nakidzei. Ndada ngobvunza naye my sister kuti saka ingadai makabatana batana munhu anga asina mabhids maitozoita ka played match. Asi todzoka pakuti panenge pane zvimwe zvigwere zvinowanikwa panyaya yebonde apa. Saka vasikana vanoita zvekudanana nemutolo hapana here need yekuti vanhu vambotanga vatestiwa. Alright, pane imwe comment yakasiiwa a few days later. You remember pandakaposta nyaya 15-year-old boy achiti ndoda kuvata nevakomana chichichi, ndikabva ndatoti ukavata nevakomana we are prone to getting HIV, unoita HIV ukafa. Ndozvandakataura. Pane point yakasiiwa zvikanzi une stigma. Ini ndine stigma towards people who have HIV. Because why are you telling this child kuti achaita HIV agofa? Moda kuti vane HIV vafeel same. Ndoda kubvunza mhuri yeZimbabwe kuti saka vana vedu vane ma15 tovarega here, kana kuti vana vedu vasikana vanenge vachiita zvekujola tovarega here vachinowira mumadhaka atakawirawo because atidi kustigmatize. With HIV, everyone is affected. There's no household that is not affected with HIV. But the fact still remains. Kana mwana wako akaita zvekuvata navanhu wese mukomana, in this case angari mukomana avata nekumasure, ende toza kuti kumasure kunotsemuka, ende kukatsemuka, but they're prone to getting infected. So handizivi kuti tovarega here vanava vachiita wrong decisions because hatidi kunzi tine stigma. Nobody is not affected by HIV. I've never stigmatized anyone who has HIV. How do you know that handina HIV? How do you know that my mother or my father or my sister does not have HIV? So why should I be the one who's stigmatizing people? But I'm just there kuti ndingopa guidance and counseling kuti no mwanangu ukadai ucharasika. Vakoma makadi ndangodzwa kusununguka kuti ndichaure nemi pamwe ndingawanawo rubatsiro rwandiri kushuvira nderwekuwana basa kana kuZimbabwe chaiko. Nyaya yangu yakamira so. Takazvarwa tiri 5 mumba mababa vangu. 1 musikana akashaika seme namama muna 2010 akasiya mwana ainge aine 11 months. Takakura tena baba vedu vachiitawo maricho. Dzamara sese vamai vangu vatitora tikanogara kumberengwa. Saka tichigara ikoko ndakazosvika pakumitiswa ndiri kuchikoro. Ndakazama zvemarriage, ndikapinda marriage, ndikaita mwana wangu wekutanga. Ndakaiswa Jadel but still ndakabata mimba ichi2 ndiri paJadel. 2019 zvinhu zvanga zvisina kumira mushe mumarriage. Anga ava ma-ups and down. Ndobva ndasiya ndikabuda ndobva ndagara. Ndanga ndiri muno muSouth Africa ndichienda kumusha pandaikwanisirawo kuenda. Ndakazosangana nemumwe mukomana akati ndokuda, ndikabvuma, ndobva tagarisana. Mukugarisana ndakaita mimba, ndikaita mwana wangu mukomana ndiye third born ane 2 years and 4 months pari zvino. Vana vangu wekutanga ane 8 years, wechipiri 6 years, mudiki 2 years 4 months. Vese vari kumusha nasisi vamai vangu. Last year ndakaenda kumba muna April, ndikazodzoka muno mujuni this year musi wa3 January. Ndakakwidzwawo lift nemumwe murungu after ndawanirwa basa namainini wangu mwana wehanzvadzi yamai vangu. Saka ndakauya ndikashanda January, February, March. Second week yaApril ndakabva ndamiswa kubasa. Kubva ipapo vakoma handina kana kumbobvira. So mukugara ndakatanga kudana nemumwe murume womunhu. To be honest with you, kudanana nababa ava it's not like ndovada kana kuti ndine future nawo. Hapana future because he's married. Even though akandodzwa kuti marriage yake ine my issues, izvozvi hazvinei neni. Honestly, for me, marriage it's not for me now because I've suffered enough nenyaya dzevanhurume. Kudana navo it's because I need help kubhadhara rent nekutengerwa chikafu. And to be honest with you, ndizvo zvinoitika between iye neni. Anouya pamba pangu pano neapo kana mwanzi wopera ondibhadhara rent otenga chikafu. Ini ndinoshanda zuva rimwe chete pawiki ndichiwana 350 rands. Kureva kuti mawiki akaita 4 or 5 pamwedzi ndogona kuwana either 1.4 or 1.750. Ndiwo mararamiro angu iwawo. And basa iroro ndakariwana muna July. Pamwe pese apa ndaingotambudziko. Nhamo yangu huru iri pakuti mwana wangu akazovhunika gumbo musi wa 11 September.
akagara September naOctober ari muchipatara, akazobuda kupera kwaOctober. Ndakapiwa mabills anoda kubhadharwa ende nanhasi handisati ndapedza kumabhadhara. Iye zvino ndine shungu dzekuti ndisimuke ndiende kumusha kunoona mwana wangu. Handisati ndamboita vakoma kutengesa muviri wangu. I do not even wish kuita zvinhu zvakadaro. Ndogona hangu ndichiita zvinhu zvakashata kudanana baba ava, but hazvisirizvo zvandinoda for my life. Saka izvezvi kutaura kuno kudai upfu ndinawo, zvekudya mumba ndinazvo, shungu dziri pavana vangu kuti saka vana vangu vachakura sei, vachararama life yakaita sei. Dai Mwari wandiwanirawo nyasha vakoma, kana muine wamunoziva kumusha kudhuze kunana Zvishavani, chero kupi ndikawana basa re120 or 150 pedyo nekumba zvekuti ndikwanisawo kupota ndichinoona vana, ndichibhadhara fees, ndichikwanisawo kuita icho neicho. Kutaura kuno mwana akapinda muchipatara akabuda, handina kukwanisa kuti ndiende. Ndakazama kutsvaka mari kuti ndibhadhare mabills ekuhospital even though ndisina kumapedza. Ndogara ndichitenda Mwari kuti makaita basa, makandibatsira kubhadhara school fees yemwana. Zveshuwa mwana wangu musikana ari pakati ava tokwanisawo kunyora matest, muhombe wacho mukomana akaiswa pabhimu. Saka izvozvi kuti ndisimuke kuti ndiende kumusha, income yangu yaNovember is 1,400 rands. Ndipo pachabva Christmas. Murungu akandiudza kuti musi wa15 hauchauyi kubasa until next year January. Ini kwandinogara hakusi kulocation, ndogara muSquatter camp. Rent yangu is 300 rand. Asi kutaura chokwadi zvekuno kuJoni moyo wangu hauchadi, nekuti ndikazvitarisa yes ndogona kuwana chekudya, but vana vangu vanodyei, vanorarama sei. Basa ndozama kutsvaga nepandinogona napo ndoshayiwa. To be honest with you, ndine birth certificate roga, ID handina, passport handino. Ndizvo zvimwe zvinondidzosera kumashure. Dai ndiine passport ndaikwanisa kuwana stay in ndichishandira vana vangu upenyu huchienda mberi, ndoshuvira zvakanaka kuvana vangu. But nhamo nenhondo ndiyoyo. Sisi vamai vangu vakura, she's too old kukwidzwa nekuburuka nevana. Musi wa27 vanofanira kuenda kuX-ray remwana kuti vaone kuti bhonzo riri kudii. Though iko zvino akukwanisa hake kufamba zvakanaka. Shungu dzangu ndedzekuti munditsvakirewo basa vakoma. Kana zvaibvira ndikariwana kumusha, ndisingazozivi hangu kuti ndichaenda sei, asi ndoshira kuti dai ndawanawo basa before Christmas. I failed my life pandakasiya chikoro ndikada zvevarume, ndozviblema kusvika nhasi. Ndiri kuzama icho neicho, but zvikaramba kuno mabasa anowanikwa, but zvinoda munhu uine passport. Zvakaoma hazvo. Saka vari kungokumbirawo semahwiro amaita, kana kuri kuti mune musha wenyu unoda kuchengetiwa, varipo vari kuti vari kutsvaka basa kusaidzana Zvishavani ikoko kudhuze nekumba, kuti at least vakwanisewo kutumira vana, because 1.5 it's less than $100 that she's getting. But ndaida kutaurawo futi kuti vati iwe vakawana basa pekutanga ndobva vashanda January, February naMarch ndobva vamisiwa. Madzimai, ndoda kukuudzai reality, the reality of life kuvanhu especially vanoita mabasa emudzimba. Guys, dzimwe dzachona unotozoona kuti bosi wako wamisa pamahwani, because the way yamunoitawo nayo basa rachona you don't care. Unoza chinoita kuti munhu azosvika pakumisa, seni personally handiti chinoita kuti ndisvike pakumisa munhu, hakusi kuti ndokumisa nhasi ndakufungira munhu wakaipa, but ndaona kuti over this 3 months hapana chauri kuita zviri it's actually costing me kuti ndirambe ndichikubhadhara. Zvakafanira kuti unotaura kuti hembe idzi dzinogara wardrobe emu, but unosvika wardrobe yacho inochita kunge pafamba dhadha. Do you understand me? Pane payo hembe dzaita kunge pafamba dhadha. Kete nukati munhu ahenye anosera kaita kunge pitikoti. Pane umwe akataura imwe shamwari akati kana muchienda kumabasa svikai first day mutore mapikicha, because hamuhwisisi what you are expected to do. Take pictures, uone kuti mumba makaita sei, and see how you can improve it. Pane kuti nigare ndichingoti itaicho munhu mukuru zvinobhuwa, ndosaka mabasa enyu achipera. So what I'm saying is, even though this lady doesn't have a passport, ingadai kuri kuti vari kunyatsoita basa ravo nemazvo nemoyo wose, vaiwedzegwa madays vachigowanawo kumwe. Pambachona tinokurudzira nhamo tofunga kuti ini ndakaroiwa chete. Hapana kumboroiwa. Work harder, improve your craft. Isa moyo wako wese pabasa iri. Work as if you are working for the Lord. You know? Alright. Regaiti uerenge nyaya inotevera.
Hai tete Glory Makadi, ndinotenda nechannel yenyu iri kubatsira. Ini ndauyawo nenyaya yangu chitupa vigai tete. Nyaya yangu ina mai vangu mukati because ndivo vandiri kuda kuti vawane rubatsiro. Regai nditange nekutsanangura kuti amai vangu vakaroorwa vari mwana mudiki vaine 18 years and the difference nababa was 24 years. Upenyu hwanga hwakaoma tete, things were not okay. Mai vaipota vachipa baba maadvice kuti zviite nani, like chadii tatenga mombe okuchera bhoo, but baba vainge vaine kamwe kaattitude kekuti hapana chaunondiudza, ndini baba pamusha pano, uri mwana mudiki. Zvakaita kuti upenyu huve tough. From grade 1 kusvika grade 7 ndanga ndiine chikwereti chefees zvekuti handina kukwanisa kutora maresults angu pagrade 7. Handichanyatsokuziva kuti baba vakazoita sei kuti ndipiwe just kakopi kekuti tikwanise kushandisa kutsvaka nzvimbo yeform 1. Nzvimbo yeform 1 ndakaita zvekutsvagirwa nehama dzamai. Baba vangu did not care. Ukada ukavabvunza kuti baba ko school fees, paitogona kusimuka noise. Baba was like this nevana vese zvekuti zvinhu zvanga zvisina kumira mushe for any of us. From form 1 kusvika form 4 hama dzamai dzamama dzaibhadhara fees ende zvese zvanga zvakarongeka. Pandakasvika form 4 mari yakatanga kushayikwa. Vatete ndakaita 10 mese ndisingaendi kuchikoro. Ndainge ndogumira pagedhi, ndaiswera kuseri kwewaya ndichiverenga mabhuku. Shungu dzaive dzekuti at least dai ndakwanisa kunyora ndapasa. At the last minute ndakazobhadharirwa ndikanyora 7 subjects. Mama nadhedhi vakarima chibage vakakwanisa kuchitengesa, but gore iroro kwakanaya zvekuti and chibage changa chakafladha mumarket zvekuti bucket raitengeswa ne$3 chete. But at least mari yakakwana kuti ndikwanise kunyora, and pamaresults I had 5 C's and 2 B's. Ndakarwadza tete because ndaiziva kuti ndaikwanisa kuperforma zviri nani, but mama vakati tenda Mwari because wakaita term rese wakagara yeti watoita zviri nani than vamwe vaitoenda kuchikoro every day. Mari yekuti ndiende mberi nechikoro panga pasina. Ndakatanga kutsvaka mabasa ndichishanda mudzimba dzevanhu, maflea market nemashopu. Shungu dzangu dzaive dzekuti ndikwanise kuita mari inokwanisa kuti ndidzokere kuchikoro, because shungu dzangu nanhasi ndoda kuita pilot. Ndikaita mukana wacho ndinoda tete. So ndakatanga kushanda, but mumba medu takazvara tiri 7, so ndanga ndakutotarisirwa kuti ndibatsire vanenga vangu. Plus kumba kwedu hatina mbobvira tavakaimba chaiyo chaiyo. Taitogara like zvimahati zveraundi zviya, pane zvanga zvakavakwa nemiti then chimwe nezvidhina. Pandakatanga kushanda ndakati kuna baba ngativake imba ndokubatsirai kutsvaga zvinodiwa. Baba vakati vanoda imba yematombo. Takakwanisa kuvaka 3 roomed, but haisati yapera nanhasi since 2019. So 2024 ndakati regai ndichiwanikwa, maybe matambudziko angaita nani, but hapana chakachinja. Life ikatoita worse, ndikazosiya murume uya. Then this year 2025 ndakawanikwa futi, but still zvinhu zvakaoma. So chazoita kuti ndinyore kwamuri tete pese apa ndini ndaiva breadwinner kumba kwedu, but now that ndakaroorwa I thought murume wangu aizobatsirawo mhuri yangu, but kwete, zvakangooma. Saka dambudziko rangu nderekuti amai vangu ndivo vari pamusha. Baba vangu vakastroka 2023 up to now vakarara pasi, havagoni kuita anything, and mama ndivo vanoita zvese from kuvabvisa tsvina kuvasimudza, of which amai vangu vagara vane mamwewo mahealthy complications. Vakatomborwara nematambudziko andisingazivi, but tanga tisina mari yekuenda kuchipatara. Izvezvi vanoti vakatsika mumvura whole body yavo inotanga kungosvinya. Sometimes vanoita kunge vari kufamba nesomething pauro. So imagine vari busy kubatsira baba, vanina vangu vaenda kuchikoro. It's too much tete. Ndine hanzvadzi iri kumashure kwangu, but it's like hana kana care nemhuri yedu and kubatsira mama. Amai vangu ndivo vanoita zvese. Iko zvino kurukurimwa ndivo vanoita zvese. Vari kurwara, mwoyo wangu uri kurwadza tete kuti dai ndisina kuroorwa maybe ndaigona kuvabatsira, or dai ndakadzidza ndine basa rinani. Chikumbiro changu tete, aino pachannel penyu pane vanhu vane rudo. Ndiri kukumbirawo munhu o vanhu vanokwanisawo kucherera mai vangu bhoho, at least zvingavaitira nani. Please ndibatsirewo kana muchida madetails angu area yacho ndokupai, just a bhoho tete, because amai vangu is doing zvakawanda kufamba distance 3 kilometers unotsvaka mvura. Ndizvo zvimwe zviri kuita kuti varware. Ini ndiri kubotswana nemurume, but mhuri yangu iri kuZimbabwe. Please vatete ndibatsireiwo. Tazvinzwira chikumbiro chavo ndechekuti vari kutsvaga munhu ewewish anogona kucherera mai vavo bhoho. Handizivi hangu kuti tichakwanisa here kuita lucky kuti tiwane munhu anobatsira kuchera bhoho. Ivo vari kuti vari kubotswana nemurume wavo akavawanikwa. Pane statement ravataura rekuti ndakatiza nhamo pekutanga ndikaroorwa. Guys, let us stop
if there are any kids who are in trouble, vari kutambura, do not make a mistake of getting married because you are running away from nhamo yekumba kwenyu. Don't ever do that mistake because it's not gonna work. Asi my sister vari kubotswana ndaida kubvunza kuti kubotswana ikoko hamukwanisi here kuva muchiita mapeace job. Handiti sezvo muchiti makawanikwa ikoko muchiitawo mapeace job. I don't know what you can do kuitira kuti mukwanise kutumira mama mari yechikafu nezvinodiwa, even mari yebhohwe munogona kutoireisa because life is hard. Asi I don't know hangu kana pane vanokwanisawo kuvabatsirawo nebhohwe mungondiudzawo. Zvakaoma hazvo. Ora regai tione kana tichine eni nyaya dzasara.